Aeroplane mode! Parachute jump! Jump! Attention! Muno tinoshanda nemhuka. Handiti urikuona training dzandiri kuitisa ndo dzauchangochiita because you need to be able kuti shumba ikatora munhu ikatiza naye, you need to be able to follow the lion and take the person and bring the person down to earth. Yes, sir. Attention! Iwe wakaenda kuchikoro kaiwe, ndakaona pa CV rako pakanzi wakaenda kuuniversity kaiwe. Yes, sir. Which university? Do you remember? Waiitei? Cousin, sir. Cousin? Which Yes, sir. diploma is that? To see my cousin. I will dismantle you. I will dismantle you. I will dismantle you. Mbana matraining amakuita akapuza waita lakire kuti wakazogona kumanya. Matraining amakuita isusu tichatraina isusu. Me, I'm ready to die. I gave myself to death. Ikatora kana banga izvezvi ukada undibaya. I'm ready. Uri kunzwa? Kukauya izvi makauya mabuffalo izvezvi. I can face them. 10 of buffaloes. I can handle elephants. Sir. I can handle. Takatraina isusu shumba ichiti ikauya ikanditi how. Inoti how. Wambovunditsira shumba. Sir. Sir. Yes. Go ahead. Nyoka. Attention. Nyoka ichi. Rovambira.